abo banoungana pamberi pechi karo chamwari monokunza Jesu ne maropa enenge bari kupinda mo Jerusalem aja basambange maropa enenge bari kupinda mo Jerusalem aja ge maropa enenge bakadawira msitara Jesu bamwe bamo bachiri baduku bakanzwa sititi take maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja wasamwane maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja maropa enyenye abo wakanzwa jemadamuto Jesu akaba parunyararo kuzorora moyo maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja wasambange maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja maropa enyenye bakaitamu basara Jesu wakana kukana pakanaka wachafara narini maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja wasambange maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja maropa enyenye waponeswa wamila panyanza chitema kufa jesejapera rufaro jenarini maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja wasamwane maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja samwane maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja maropa enyenye maropa enyenye basambwa maropa enyenye nguwa yekuna mata moyo unofawa tauya kuna Jesu ponesi wedu nekutenda touya kuchishangu chedu ora pawa makaneta shakana kakuwayo mukuna mata tinokomborerwa ora pawa makaneta shakana kakuwayo nguwa yekuna mata
mata tenzi oswedera anetsitsi kunzwa vana vachichema zvese tinozviisa pamakumbo ake orapawa kaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa orapawa kaneta zvakanaka kuwayo nguva yekunamata apo vanoyedzwa toisa kuna tenzi anobatsira nemoyo wekunzwira obvisa zvinetso orapawa kaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa orapawa kaneta zvakanaka kuwayo panguva yemunamato tinomusimbira zvikomborero zvese tinozviwana mukusimbira iye hamuna dambudzo orapawa kaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa orapawa kaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa orapawa kaneta zvakanaka kuwayo ndomutewera kweseko ndatidza kumusimbira ndotondera kundifira pamchinjiko weKalvari Jesu anditungamira rwendo rwese nguva dzese ari shamwari ndinotondera Kalvari ndofarira mtemo wake ndoda anditungamire rudo rwake rwakanaka rwaereswa paKalvari Jesu anditungamira rwendo rwese nguva dzese ari shamwari ndinotondera Kalvari ndinofamba ndisingatyi ndinofarana Kristu petro ndosimbira ndichaona shamwari
wanditungamira rwendo rwese nguwatese ari shamwari yeidi ndinotondera Kalvari ini ndinofamba ndisingatyi ndofarana Kristu pedyo ndosimbira ndichaona shamwari paKalvari Jesu wanditungamira rwendo rwese nguwatese ari shamwari yeidi ndinotondera Kalvari Jesu wanditungamira rwendo rwese nguwatese ari shamwari yeidi ndinotondera Kalvari ari shamwari yeidi ndinotondera Kalvari ari shamwari yeidi ndinotondera Kalvari. Vana vaMwari tinokwasai muzita raJesu. Tinotenda Mwari mukati mezuva ranhasi nemwe mukana unokosha wekuteerera shoko raMwari. Nhasi tine nyaya inokosha inotiyo true religion, kunamata kwazvokwadi. True religion, kunamata kwazvokwadi. Nhau iyi tinoiwana pana Luke chapter 10 kubva pavhesi ya25 zvichidzika kunosvika pavhesi ya 37. Ndo patinokuwana nyaya yedu. Luke chapter 10 vhesi ya25 kusvika pana 37. Atidzorewo pedzedu tinamate. Baba vedu vari kudenga, tadzoka pamberi pechigaro chenyu chenyasha mukati mezuva ranhasi. Tinzwe zvezvimwe zvaJesu. Tauraiwo nesu mumwe nemumwe wedu mukati meutera hwedu. Mutibatsire maereyas atinofanira kusimbisa mukufamba kwedu nemi. Zvikuru sei tive nekunamata kwezvokwadi kunobva pamwoyo. Timunamatei mumweya nemuzvokwadi sezvamakareva mushoko renyu. Tinomutendai, ndinozviunza mukati memaoko enyu. Ndisevenzeseiwo semudziyo wenyu nevana venyu vakateerera. Perekedzai shoko rimwe nerimwe ramakavagadzirira mukati memwoyo yavo. Muzita raJesu amba ndakutenda, amen. Pana Luke chapter 10 pane nhau inozikanwa the Good Samaritan. Good Samaritan vanoti ndo imwe yemaparables aJesu anozikanwa zvikuru even nevanhu vasina mbotsika muchechi. Hanzi inozikanwa iyoyo yemwanakomana wekurasika, neyemudyara yakadyara mbeu dzake, neyevasikana vane gumi. Maparables iwayo kana mifananidzo iyoyo yaJesu yaakaseenzesa kurapanura evhangeri anozikanwa zvikuru. But panyaya iyi yatiinayo pane pfungwa shoma dzatiri kuda kubata dzinogona kutibatsira parwendo rwedu rwekutenda. Pavhesi ya25 inotiyo, and behold, a certain lawyer stood up and tempted him, saying, Master, what shall I do to inherit eternal life? Verse 26. He said unto him, What is written in the law? How readest thou? Verse 27. And he answering said, Thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, with all thy soul, and with all thy strength, and with all thy mind, and thy neighbor as thyself. Verse 28. And he said unto him, Thou hast answered right. This do, and thou shalt live. Verse 29. But he, willing to justify himself, said unto Jesus, And who is my neighbor? Verse 30. And Jesus answering said,
a certain man went down from Jerusalem to Jericho and fell among thieves, which stripped him of his raiment and wounded him and departed, leaving him half dead. Verse 31. And by chance, there came down a certain priest that way, and when he saw him, he passed by on the other side. Verse 32. Likewise, a Levite, when he was at the place, came and looked on him and passed by on the other side. Verse 33. But a certain Samaritan, as he journeyed, came where he was, and when he saw him, he had compassion on him, and went to him and bound up his wounds, pouring in oil and wine, and set him on his own beast, and brought him to an inn, and took care of him. 35. And on the morrow, when he departed, he took out 2 pence, and gave them to the host, and said unto him, Take care of him, and whatsoever thou spendest more, when I come again, I will repay thee. Verse 36. But this is 36. Which of these 3 do you think was neighbor unto him who fell among the thieves? Verse 37. And he said, He that showed him mercy. Then Jesus said unto him, Go and do likewise. Dei mara koborera kueringwa kwezigirawo. Pana baba uya imwe shasha yemtemo kwete lawyer wemukoti, but mtemo wa Moses kubva kuna Deuteronomy, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, inonzi the law, kana Pentateuch, kana Torah. Saka pa zvanga ari lawyer akabva auya achivhunza zvinoenderana nelaw kuitira kuti Jesu akamutera kulaw ya Moses ikoko ozomunyudzira ikoko nekuti yanga iri area yanga ine strength. Tine vanhu vakadaro mumachurches. Kana ari accountant, kana pakatsanangurwa zvemafambiro emari, anobva abvunza mubvunzo. Tachikumbirawo kuti income statement yenyu, emadebits enyu akamira sei. Arikuda kuti munhu wemufundisi wechechi achowaira achitevera kumadebit and credits onomunyudzira mubalance sheet. Saka hanzi akavhunza izvo achida kuedza Jesu. Saka Jesu akazoona kuti unoda kuedzwa panapa, ndobva apindura nemubvunzo. Yainzi yanga iri nzira yaisenzeswa nemurume ainzi Socrates. Akati kwa iwewe unoverenga sei? Pamurayiro pakanyorwei? How readest thou? Haana kuti munotamba sei? Hanzi munoverenga sei? Haana kuti munoimba sei? Hanzi unoverenga sei? Kureva kuti kuverenga kweshoko kunokosha. Ndobva azvitengesa, ndobva akota Deuteronomy 6 verse 4 na 5 nemusoro, na Leviticus 19 verse 18. Zvikanzida Mwari wako nemwoyo wako wose, nepfungwa dzako dzose, nesimba rako rose, udiwe kwako sezvaunozvida iwe. Jesu akati inga uri kudumura wani? Akati chienda unoita saizvozvo. Loya akati murume haafi netsvimbo imwe, wadzoka zvakare zvikanzi, saka neighbor wangu ndeupi, wekwangu ndeupi? Ndo zvakazoita kuti Jesu ape parable iyi. Aida kupindura kuti neighbor wako ndiani, but Jesu akaona kuti mubvunzo uyu haazi kubvunza kuti neighbor yake ndiani, but mubvunzo wake chaiwo ndewekuti asiri neighbor yangu ndiani. Ndo aida kuti asarudze, nekuti vaizvisarudza vari vashoma. Voti pachiFarisi chavo voti tisu maneighbors. Kana usiri muchikwata chavo hausi neighbor. Kana usiri muJudha, kana uri muRoma, kana uri muGiriki, kana uri muSamaria, vaiti hausi neighbor. Saka Jesu akabva amupindira, akamupingira nenyaya iyi yemuSamaria akanaka. Ndo background. Saka Jesu akapa nyaya yemuSamaria akanaka kuti apindure mubvunzo wekuti who is my neighbor. Toziva kuti nyaya kana ichidzidzwa vanhu vanonhonga zvinhu zvakawanda-wanda. Zvimwe zvatinonhonga zvinonzi ma-incidentals. But muzongozongo wenyaya chaiwo pauri ndewekuti who is my neighbor? Muvakidzani wekwangu ndiani?
Ndo pane nyaya yaipindurwa naJesu. Saka Jesu akabva atanga manje nenhau pavhesi 30. Akati umwe murume wakanga achiburukira achibva Jerusarema achienda Jeriko, akawirwa nematsotsi nemakororo, vakamurova, vakamubamba nguo, vakamusiya oda kufa. Karitarisa ipapa pandakambonzwa vamwe vachitsanangura nhau iyi, vanofunga kuti iJeriko yana Joshua yaya vakatenderera 7 times madziro akadonha. Aiwa, iyi yanga iri Jeriko, yanga iri a dormitory town yekuti maprista kana ari off duty vanoburukira vachibva kuJerusarema vachienda kuJeriko. Ndosaka tikuona muprista ari kuburuka kubva kuJerusarema achienda kuJeriko. Toona muLevhi futi likewise ari kuburuka achienda kuJeriko, nekuti vaiti kana vari off duty vanoenda kuJeriko. Saka kwainzi kuburuka nekuti Jerusarema ranga riri pamusoro 3000 feet above sea level. Jeriko yakanga iri pasi 1000 feet above sea level. Kureva kuti waidescenda 2000 feet uchidzika pasi. Saka nzira iyi yaigonyoroka ichigonyoroka ichipinda nemupata maihwandwa nematsotsi. Saka Jesu paakaisa setting iyi panzira iyoyi, vanhu vakanzwisisa zvaireva. Saka hanzi murume arohwa kafira mberi uyu ungotakwaira ari pasi. Zvikanzi pakabva pasvika muprista, ndofunga iye achibokorera ari pasi nehafu yeziso achiona kuti kwauya munhu ende munhu wechechi, akati haleluya. But rumbo rakaipa, hanzi muprista akanyenyeredza ari on the other side. Wedzi rechiGiriki rinoshandiswa apa rinonzi anti. Rinoshandiswa kwakawanda wanda, anti corruption, anti kurati against. Saka muprista akazviisa against murwere. Muprista anga asiri kumhanyira kuchechi kuti angasvibe, nekuti aitobva kuchechi nekuti aiburukira. Ndikuona murume uyu achiona muprista achimunyenyeredza, akati ndofunga ndapadhuze nekufa. Verse 32 yati, likewise they came down a Levite. MuLevite nemuprista akaita kunge vataurirana. MuLevite nobva anyenyeredza on the other side, futi abva aenda mhiri kweroad. Anti varwere, anti voda kufa, anti vanotambudzika, anti. Idzo dziri shasha dzechechi. Religion ngairege kuomesa vanhu moyo zvekusava nehanya nevanotambura. Muri kuona here varume ava religious sinners vakaita inonzi error of omission. Chitema chavo ndechekuregera kuita zvakanaka. Hanzi naPaul uyo unoziva zvakanaka kuzviita, akasazviita ava nezvivi. Zvikanzi kwakabva kwauya muSamaria, vanga vakateerera maSamaria vaimashoraka. MuSamaria ndiye akabatsira munhu weimwe chechi. MaSamaria anamatira kapa Mount Gerizim, imwe chechi. Tozoona pana John 4 pamukadzi wepatsime achiti kuna Jesu, munonamatira Jerusarema, isu tonamatira pagomo reGerizimu. Kureva ndevechechi dzakasiyana. Uyu arohwa uyu, vakuru vake vechechi ndo vapfuura vachifunga mavhesi. Vakuru vemutema vaipinda munzvimbo tsvene-tsvena ndo vapfuura vachifunga zvipiriso. Vakuru vechecha ndo vapfuura vari so heavenly minded but of no earthly use.
chimwe chatitadzisa kutungamirira mumachechi, kuti kana nhengo dzemachechi dziri mudambudziko, dzafirwa, dzarwarirwa, vafundisi they are nowhere to be seen. So heavenly minded, but of no earthly use. Imaginai murume uyu paakapora akazodzokera kuchechi akawana muprista nemulevi vari kuofficiata muchechi, ndo vanokubvunzai mibvunzo isina basa muchechi vaya vane dzavari kurwa. And a good leader should follow vanhu vari kuleader before they follow him. Kana mauya panhamo imi ma-religious leaders muda kurwirana pulpit, hanzi maridzo iri kongowai, vada kurwira chikomo. Kana maridzo yapera munosiya munhu akatarisana nekofini rababa wake, imi madzoka mapeta-peta mazambia enyu. So heavenly minded, but of no earthly use. Muprista akabatikana nemulevi nezvashe, but maignoero akaita arohwa uyu, ivo vaimona ari half dead, musamari akamona ari half alive. Heavenly minded, but of no earthly use. Baba vari kusvuka nenzara kumusha ukautsiki ikoko, hanzi ndoro iyo, basa kubata bhaibheri, tiri kumhanya kuchechi. So heavenly minded, but of no earthly use. Mai vari kutonyorwa nemasabhuku pamavulnerable. Kana chikafu chikashota chemadonors nechekugoverwa vanhu, ivo vanonzi musavashotesa. Ivo vakasimba vari kuHarare, une nyungwa mbiri, hembe dzichidambuka. So heavenly minded, but of no earthly use. Ugona kuchemera kuda kunovigwa kumusha kwamusingaendi, kuda kupa vamwe basa vari kumamisha kuchera makomba evanhu vasingazive. Kwabata zvaMwari usina mweya waMwari unooma pamwoyo. Ndosaka muri kuona varume vaviri, the priest and the Levite, nekuti vaibata basa raMwari vasina mweya waMwari, vakapedzisira vava ma-actors, vachiacta. Machechi medu mutanetsekara nekuguruma a breed of actors. Externally hauna mhosva yaunomuwanira, but hana mweya waMwari. So heavenly minded. Unoona achiposta mapicture achitamba kunyanza akapfeka tukabudura kuenda kunoona mvura yakazorora pane kuenda kunoona mubereki ari kurwara kumusha. So heavenly minded, but of no earthly use. Ane shungu nekunoona zvipembere zvakaguta pane kuona mai vake vane nzara. So heavenly minded, but of no earthly use. On the other side, hanzi muSamaria ndiye akati amuona weimwe chechi vana vaMwari, hanzi akamunzwira tsitsi. muSamaria anoti challenge vana vaMwari kuti haikuna kuda kuonekera pane vekuchechi kwenyu bedzi nevasiri vekuchechi kwenyu. Ndo maneighbors, munhu ane need is the neighbor. Weimwe chechi werumwe rudzi ndiye akakrosa religious divide. Vava vasingawirirani maSamaria nemaJudha. Zvinorehwa nemukadzi wepana John chapter 4 verse 9 kuti mokumbira mvura kwandiri hamuzivi here kuti maSamaria nemaJudha havadyidzani. But akati panapa difference yedu yereligion neethnicity nendudzi nemarudzi nemitauro ndomboisa paside timbosave life. Compassion.
Zvakaonekwa nemuprista ndozvakaonekwa nemuLevhi, ndozvakaonekwa nemuSamaria. Chakasiyana, muSamaria ndiye bedzi akabatwa pamwoyo, akasenzeswa nemweya waMwari, akarepresenta Mwari fully. Mukuru wechechi, mufundisi nemubatsiri wake muLevite vakatadza kuita maambassadors for Christ. Mwari ari kucounter on us kuti nherera dzisaramba dzichitambudzika, mukristu achifidha mabhini kurasa chikafu zvekutozikanwa nembwa dzemuraini kuti ukahwina bhini repanhamba 10 apo wabaya jackpot. Fidha mabhini kudarika kufidha vanhu. Hanzi muSamaria akamuisira ointment, akamubhandeja gumbo rake, mushonga wemaronda, ndobva amukwidza pachifuwo chake. Ndiri kuona vaFarisi vachiti kotokoto kutarisa pasi. Vakanyara, ndosaka paakabvunzwa unzi saka pavatatu apa neighbor weuyu akarohwa nematsotsi ndiani, akatadza kuti muSamaria, akati ndeuye wakamuitira ngoni, nekuti kwaari zvaasingaite kuti weimwe chechi. Mara kana makazvitarisa munoona kuti Mwari ane zano nemaSamaria iwawo. Mabasa aApostori 1 verse 8 inoti baba kana mweya mutsvene waburukira kwamuri muchapiwa simba. Ipapo muchava zvapupu zvangu paJerusarema, paJudhea, paSamaria kusvika kumugumo yenyika. Kureva kuti Mwari ane zano. Nevasiri vechechi yenyu Mwari ane zano. Nevemamwe machechi Mwari ane zano. Ndosaka pana John 10 achiti nemamwe makwai ndinawo asati ari edanga rino, but ndinoenda kunoatora rive danga rimwe chete nemufudzi mumwe chete. Mwari ane zano. NemaMethodist Mwari ane zano. NemaRoman Catholic Mwari ane zano. NemaApostori Mwari ane zano. NemaZion Mwari ane zano. NemaSabata Mwari ane zano. NemaWatchtower Mwari ane zano. Chinondishamisa apa ndechekuti muprista nemuLevhi ndo vaiziva zvechechi. Vava neinformation about God, asi vasingazivi Mwari wacho. A lot of information but lead to transformation. Vaiti tisu tine temberi, tisu tine zvipiriso, tisu tinoita mitambo yose, hapana chasingazikanwi nemuprista. Aiziva mutambo wePassover nemusoro. Aiziva mutambo wezvingwa zvisina mbiriso nemusoro. Waiziva mutambo wemafirst fruits nemusoro. Waiziva mutambo wePentecost nemusoro. Waiziva mutambo weDay of Atonement nemusoro. Waiziva mutambo weTabernacle Camp Meeting, mutambo yematumba nemusoro. Waiziva mutambo wemabhoso, Feast of Trumpets nemusoro. Asi haana kuziva Mwari. I've got connection with divinity, uchiignore humanity. I've now ndokururama. Nanhasi kunoona kuti handitauri nemunhu ndongozoendera kuchechi kwangu ndakanyarara. Usanyeperwa. Kana waita rudo naMwari ndo runokupa rudo nevanhu. Kana usina rudo nevanhu hauna rudo naMwari. Hapana muchinjikwa ipapo. No vertical, no horizontal relationship. Saka vanhu vainzi ndo vane evhangeria. Vainzi vari doctrinally sound. Maprista ava vachinzi indonda dzevhangeria. But onai musiyano, ava muprista nemuLevhi had the right doctrine but the wrong attitude. muSamaria had the wrong doctrine but the right attitude. Kune vane shungu dzinoperera panharo dzekukonesa vamwe nemavhesi vasina mweya waMwari. Vangova maactors kunze haumwaniri mhosva but mukati hana ukama naMwari.
chikristu chake ndechinotangira kunze chiperera kunze. Musamaria kwanzi akamunzwira tsitsi. And he went out of his way. Vaviri ava hanzi vakanga vari kumhiri kweroad, kumhiri vana vaMwari, kuti vazvidistance as much and as far as possible. Uyu anonzi akatokrosa achiuya kwaari, ava achikrosa achienda anti, uyu achiuya kwaari. Pana Mateo 25 Jesu anotaura nyaya anotaura pana vhesi ya 34 kusvika pana 40. Angopedza nyaya yevasikana vane 10, pano nyaya anotaura kuti ndakanga ndichirwara mukasandishanyira, ndakanga ndiri muturongo mukasandishanyira. Zvikanzi kupiko tenzi, zvikanzi pamakaitira vaitambudzika vaya maitira inini. Kureva kuti Jesu, saidhi raJesu isaidhi revanhu vane need. Saidhi revanhu vasina Jesu ndo vanoenda kumhiri kweroad. Which side are you standing on? Vana vedu vadiki vanoti, which side are you standing on? Vangoti, standing on the Lord's side. Kana moyo wako uchibatikana nevanotamura, you are standing on the Lord's side. Chinondibata panapa ndechekuti muSamaria akaita extra mile. Akati amutora nechipfuwo chake akamuendesa kuimba yevaeni, amuendesa kuimba yevaeni, akabhadhara mari. Kusvika mangwana akatochinja urongwa hwake hwekufamba hwekushanya, akati ndimboona kuti murwere wangu yaanomuka zviri sei. Munhu weimwe chechi. Vechechi yake vaenda kare nechokwadi chavo, nemutemo wavanoziva iwowo, vaenda kare kudzimba kwavo. Uyu wepaMount Gerazimu, uyu anonzi ndonda pavhangeri, uyu anonzi musanganiswa paresi yemaAsyrians nemaIsraelites, anonzi akashoreka. Dinaita rise to the occasion, akamirira Mwari. Kusvika mangwanani akaona kuti murwere wake amuka zviri nani, ndobva bhadhara yabhadhara, akati mubatsirei, kureva kuti yanga iri tsika yake yekusipota achiuya panzvimbo iyi. Ndosaka vakamutrasta, akati kana pane chaanenge aspenda more, I will pay. Extra mile. Weimwe chechi aenda extra mile, achibatsira weimwe chechi. Werumwe rudzi aenda extra mile. Hanzi neumwe chinosiyanisa vanhu mukati mekurarama extra mile. Ndoimwe yatodzidziswa panapa nemuSamaria, extra mile. Hanzi road iyoyo ye-extra mile haina congestion. Congestion iri ku common mile. Ndokaona mbombera ikoko. Dziya dzinoto ndoshanda zvinoenderana nemari yangu, common mile. Chasiyanisa ne-A-level ne-diploma, extra mile. Chasiyanisa ne-diploma ne-degree, extra mile. Chasiyanisa supervisor ne-anosuperviswa, extra mile. muSamaria akaenda extra mile nemari yake. James 1 verse 27 inoti kunamata kwazvo kwadika ndokurangarira chirikadzi nenherera. That is true religion. Jesu akamubvunza kuti saka neighbor ndiani apa? Zvikanzi ndeuye wakaita nyasha. Kureva kuti munhu ane need is your neighbor. Hazvina basa kuti mukaranga, it's your neighbor. Hazvina basa kuti muZezuru, is your neighbor. Hazvina basa kuti muNdebele, is your neighbor. Hazvina basa kuti muKatolike,
is your neighbor. Hazuna basa kuti Pentecostal is your neighbor. Shinoni bata bajai kai. Ndichenda unopeta. Mukomana loya akabvanzi na Jesu. Zvawaona zvichitwa newe imwe chechi. Go and do likewise. Nonoita saizvozvo. Zvaitwa zvakanaka zvaitwa wechechi usingapinde iwewe. Inonoita izvozvo. Burukitsika here nyaya yevanamwari. Kana mupostori achienda kusuwa achinonamata usiku hweseka. Inonoita izvozvo. Dzidze munamato. Kunewe imwe chechi. Kana muwachitawa achimhanya nenhare yemurindi achidzidza nevanhu shoko kona nekona zuva nezuva, hanzi iwewe enda unoita saizvozvo. Kana muPentecostal achiita warm welcome, takamboenda kumachechi kwavo vati koka vanogashira vaeni zvakanaka, iwewe enda unoita izvozvo. Zvakanaka zvaitwa newe imwe chechi, do likewise. Mwari anotibatsira. Muzere vanhu vaMwari kuti kana munyika matinofamba umo mune vanhu vane need, mumhuri dzedu mune vanhu vane need, dei Mwari akatibatsira tikaita minister kune vanhu vane need, tichionawo zviri kuitwa nevamwe, including vasiri vemachechi vedu, zvatinoona mafata achiita vachishanyira varwere muzvipatara, imimi vafundisi nemaelders. Go and do likewise. Ndonyaya yedu yatinayo mukati mezuva ranhasi. Ndoda kuti tinamate Mwari atibatsire tive nehanya nevanotambura. Mapisarema anodaro kuti wakomborerwa munhu une hanya nevarombo, hanzi Jehovha uchamurangarira pazuva rake rekutambudzika. Hanzi unoshandura nhoo dzake. Fungai Mapisarema 40. Sensitive to the needs, in connection with the divinity, in connection with humanity. Dei Mwari akatikomborera, hatidzorewo pedzeri tinamate. Baba wedu vari kudenga, tinotenda nyasha dzenyu mukati mezuva ranhasi. Tadzidza zvakawanda mukati mechidzidzo chidiki ichochi, asi chine zvikuru zviri machiri. Tive nemwoyo inonzwira vanotambura. Tisava nerusarura pakati pendudzi nevemachechi. Tikrose the religious and the racial divide to reach out kune vanhu vane manidzi, zvisinei nekuti havasi vemachechi edu. Nekuona zvakanaka zviri kuitwa nevamwe chero vasiri vechechi yedu, tichizvipractice, tichizviitawo kuti izita renyu rikudzwe. Tirege kuvenganirana machechi, asi tive neshungu dzekufanana nemi. Maita henyu Mwari mukati mezuva ranhasi nekunzwa munyengetero wedu. Tikomborerei nekutiropafadza muzita ramambo wedu Jesu rinogara kusingaperi. Amen. God bless you. Seja